Zvakamira sei guys, kuri sei kwose kwamungamba dai muri. Nhasi katimboitiwo makorokoto kuda vachiwenga. Avo nhasi vabudawo vachimbo hakuna apostle chiwenga, avo nhasi vabudawo vachimborumbidzawo mukoma Alec Macheso achiti aiwa kuteerera Alec Macheso hakuna kuipa asi chakazongoipa chete kumuteerera achimhura Mwari. Nhasi tinotiwo makorokoto havana kumbovadhisawo kana kuvatuka, nhasi vavarumbidzawo ngatinzwe zviseri. Unofunga kuti ukanzwa Macheso unoenda kuadhesi kunyepa usambozviteerera. Entertainment yanamboshata. Hazvirambidzwa kuti uchitenda vhangeri rechokwadi unzwe Macheso. Chakashata kuzonzwa songo yaMacheso inomhura Mwari. Kana achimba masongs ekuentertaina chete asina zvaMwari hazvirambozvishata. Masongs aMacheso akangofanana magaivha unoona newrestling, hapana kana chaMwari paya. Unongochingofadza zvakona. Kana ukachata ukaridza inonzi chiko kanda bongomen, provided kanda hazi kutuka Mwari chete hazvinomboshata. Ndezvenyika ndezve izvi muchato wauri kuita futi haupinze denga futi ndezvenyika futi. Hapana chinopedziwa ameni pamuchato wako chokwadi. Ukangofana nemunhu agerwa zuda hapana chemweya unongori hairstyle. Ukatopedza kugerwa nababa woti ameni.